Kana usina kuita kefu unogona kungopengeswa nevana va91 ava vanoziva Love. Uyo ndiye Jeff Chakanyuka waMai Mazoe. Vakasiya company ndokubva vamusvitsa. Ivo ndeva 1972, Jeff ndewa 1991. Mudzimai waJeff wakauya achitaura zvese zvaanoziva pamusana peLove yacho iri kuitika pakati pavo. Tisvitse maoko kumachairman eSADC makadiko veduwe. So guys, don't forget to like and subscribe and to share video redu kuti rifambe. Mukomana muZimbabwe anogara kuEngland ndicivil engineer iwo Mai Mazoe vakatoresigna muna July time ndokubva vamusvitsa kuti atore company aendese mberi. Guys, kana ukasaita kefuka vana vadiki ava vanoziva Love. Handizivi kuti vanoita dzekufuridza here kana kuti zvekudii, but kusvika mudzimai atodecide kuti regai ndipe munhu company. Tete Mazoe vati iwa havangakwanisi kuramba vachikompita nevana vanotemwa dzinobuda ropa, ndobva vandotsvaka wavo paDarwin kunodhirilisa mugodi nekukontinya vari ikoko. Vanhu manetizens vari kuti Mai Mazoe pakaitika live kucode to code Telegram uko nekutwitter vakabva vataura Mai Mazoe kuti naiwe Patricia Jeki kondaidanana nemurume wako here, iye Jeff wacho unopinda papi zvinei newe. Mudzimai waJeff akabuda ndokutaura kuti mukomana anga asachabatiki kuri kunzi kuofisi ikoko yanga yangova zora wazora. Jeff wo ndokuzotaura ake mashoko akati vaingorova yeke, no plastic no socks nothing, kwakuri kungozorana vakaenda ndokubva mukomana anzi aiwa chimbomanya necompany umboita director zvichienda zvakadaro. So guys, ndo zvinoitika kuti vakomana vadika vanenge vakaita dzekutemerwa pakati pemhingirikini chaipo kuti vagone kubata basa. maV11 akabuda kucode to code ikoko, vanogona kujoina inonzi Telegram group racho munogona kuritevera panobuda dzese dzinopisa dzinenge dzichiitika mumastreets. Asi kana munhu wati kurei kuti uwane chiremerera uye urespect wona vana hauzofaniri kubvisa bhurukwa navanana. Manetizens ari kuti zvakare ivava vadiki ava ndo vakuti unongokakanda mupoto kudai akakwatiswe kungokakanga wotoputitsana mabhonzo kanoita kakomana kechidiki. So dhedhi vangoti havazvikwanisi, asi chinonyanza kurwadza ndechekuti kana wadanana nechikomba chinokuda uri pamurume, kana uchinge wabva hazvichanaki, ende ndopaunotanga kuona kuti aiwa murume wako unotomunida. Ndosaka mama wakudzoka vakukumbira vaMazoe kuti vadzoke kumusha. Tatelicious wangu papa advice akati naizenzeni iwe tinokuziva kuti muchiuno mako aiwa makasununguka, asi chirega kudaro kana uine murume munhu ngaadzikamire. Asi kana ukati pano nepapo ukamhanya uko left right and center panokanganisika, by the end of the day unenge wadhivorsa wasara wadzoka mumastreets. Tatelicious ari kuti zvakare mastreets akazara hatisi kuda because kwagara kutori neshortage, vakomana vashoma. Iwe ndo unosiya dhedhi Mazoe woda kuuya kuzosundana zvakare nanaJeff nemukadzi wake iye wechidiki. Hamuzivi here kuti mukadzi waJeff mwanana imouya musundana ipapo angakwikwidza nemi here naye ashumba zvamuri munhu wechikuru. So many people are disappointed kuti why Mai Mazoe vachidaro. Ivo Mai Mazoe vabva vangoti siyanai neni guys, handina kuuya kudzimba dzenyu, uye vacharamba vachitaura nyaya iyi I'm going to sue. So vanhu vanotya zvekuitwa sue izvi vabva vangosiyanawo nenyaya dzacho. But maV11 akaburitswa kwana Patricia Jeki kumalive anaSisimeli zvikaburitswa zvese pachena kucode to code uko, nyaya dzikaburitsiwa kuti ndo madhiri anotambiwa naMai Mazoe. So guys, do leave your comments on what you think. Zvakaoma vedwe ko zvaita se tudiki utu muri kumweiko vakomana mapiritsi here chiko.